Ndiri kutaura meno kuti munoiwanawo sei nyaya. Kwasa ndifanire. Siyana ineni kodo. Andina kufambira murodhita zverudo zvi. Ndiri kukuda izvo shuwa. Ora emiri sorry. Halo. Ndeipo akomana. Makupinda here nerori. Rakupinda here. Ndiri kukufonerai manje vakomana. Saka mati chimi mamai. Ndechikukwasa siyana ineni mani. Chiko nayo. Muna dzimwe nyaya here. Ndati siyana ineni. Siyana ine life yangu. Vuma yokudiwa kani. Kudiwa nani? Hello. Warume ndati rori ngaripinde wakomana rori remabhero iro ngaripinde pafloor anditi mari yacho ndikatoona munhu wekutorora ka ndikuda kutochata izvozvi ndikuda kutochata kutopinda murenda chaimo ndobva ndandobhadhara mari yacho yese ndikuda kufenza pamba ndikuda kutenga mabhoho ndikuda kucheresa itai toni wakomana mondiudza kuti ndoziva kuti inototengwa nemari yakanaka ndikuda kutochata izvozvi ndikangoona munhu wekuroora chete ndapinda. Alright. Oh, that's nice. Wakomana wangu vari kuendesa nemabhero kuningirikini. Saka muri kuti kudini amai? Oh, mune mabhero? Ndine mabhero efodya. Oh. Uri kumatengesera kuti ndinoda kuti ndikudzeko kumatengesera kwachona. Ndiri kumatengesera ku47. .47 ndiye ndachitoda kutokudza iyoyo. Oh, aiwa ndinotengesa ku47 apa vari iri kutengwa ikuna zvekutamba. Ndine 15 mabhero andaendesa plus mamwe ari uko. Apa rimwe chete richitengwa $7 per kg. Bhero rimwe chete rine 135 kg. Saka zvokuti ndikatoona mukadzi wekuroora. Ndobva ndatondobvisira mari yacho yese. Zama mchitizvia. Saka imati yamaini. Tinochindotaura. Totaura ka? Makutaura manje. Mwaka vekutengwa kwefodya uri kupfuurira mberi kuFord Tobacco International. Hakusi kudainzirwa anodaira gore rino kurakashamari chete. Ford Tobacco International yakafararira nenyika yeZimbabwe. Marusape irimo, marondera pauchine mukaka, kumvuri iriko zvakare. Tisingazokanganwe kukaroi. Kana uri murimi uya nefodya yako kuFord Tobacco International. Ford Tobacco International. Chama de machine.